Sho, time yakamira kuti wo kustika masine sakamira wangu time yakamira. Mambo akazvinotisa chitarisa masina chona mvura iri mudenga yakamira mudenga, nhunzi dzakamira, mashizha akamira, gadhi wake chayanga akastika akamira kuti wo ashamisika chichiri kuitika. At that same time achida kutarisa kudai wo masine ese achibva adzokera unoma mvura yabva yatanga kudonha, bvabvunza gadhi yake mbozvionere zvaitika kuti time yamira. Zvikazanzi gadhi iwe unenge unorwara iwe wangokamboenda kupi, zvikanzi ndanoenda kuparallel world. Wangu zvikanzi iwe uri kurwara chete. I think I need to call a doctor wazokuona. At that same time mbebhu yanga ari kuno kanyatsonzwa pane zvakashota pandiri akubuda panze waizi akabva adhumwa nebhasikoro, idea yake ichibva reredzwa nemvura mudrain waiziya. Kamwana kake kakumukumbira regera kuti sorry ndadonedza idea yako. Aya akabva ngoti it's okay, though aiziya kuti achaluza promotion yake nemazama ake. Mumwe waanoshanda naye akabva uya zvikanzi masina aya atakatorera mambo waiziya pane banknote riri original harisitomborire fake. Uyo achiritarisa banknote rara akabva anoona pabanknote rara pane face yamambo, abva anyatsoona right uya ive mambo from another parallel world. Achibva inotsvaga kuti anga akaenda kupi, achitarisa pamakameras akabva aratidzwa netimu remakameras uchi akafamba nehosi rake achienda kuforest kuyakweya. Uyu mupirisa achibva atera kuforest achinomutsvaga, achibva asvika paipa abva aona pasina kana chinhu, abva zvishamisika kuti kasaka akadhiraivha akaenda here kune imwe nyika. Akamboenda kupi mambo, bva zvamusiyana nazvo, abva inotsvaga idea yake yainge yaenda. Atorwa picture paakubvunzwa kuti idea yangu ichabuda rini, zvikanzi idea yako ichabuda end of October. Idzakuti alright, end of October bharangarira zvaitaurwa nechina mambo paipa kunzi 11 November 2019. Zvikanzi is it 11 November paichabuda, zvikanzi no maya. Uipapo achidaro akabva azoigirwa imwe ID neshamwari yake. Zvikanzi wanga wakatora ID kudhara, zvikanzi ndakutora ID kudhara, zvikanzi pane munhu anga akakutorera ID aiziva kuti ucharasa ID. Zvikanzi ndiani? Uye akabva zvotanga kumushungurudza, atanga kuti kana ari mambo akamutorera ID achiziva kuti ndicharasa. Saka indeed aive wekune imwe nyika aiparallel world, zvatanga kumushungurudza anga kutanga ufunga because anga asuwa mambo waiziva. Abva afonerwa namambo at the same time.